12 November ndasangana zvekare paCoolian TV muri yeZimbabwe. Ndauya panapa kuti ndikupei morning updates inyaya dzese dziri kuitika kuZimbabwe. Zvandasangana kudai so munozviziva, hatina nguva yekutambisa. Tanga nekulike this video right now kana uchiziva kuti iwewe unoti pasi neZANU-PF, kana uchiziva kuti iwewe hauchaide wakakura nayo ichikutonga ichikudzvanya. Like this video right now kuitira kuti vagare vasheka vazive kuti vanhu havasi kufara, vanhu vakatsamwa. Nyaya iri panapa muri yeZimbabwe inyaya dzakawanda wanda, but dzimwe dzacho ndichangopfuura nepo so that tozonyatsokuonesana panyatsori nenguva. Nyaya iri panapa muri yeZimbabwe inyaya diki diki, asi iri nyaya yakakurisisa futi. Muri kuziva mese minyaya dzefactionalism iri kuitika in ZANU-PF. Nyaya iya yakupindirwa nemhuri yese, because iko zvinhu zvavanhu veZANU-PF what they know kuti isusu candidate yedu ingakwanisa kupinda ichinoreplace wavo vari kuti vavo munhu one, but that one person iye ndiye wamuri kuona kuti I don't know zviri kungoitika ipapapo, kungoti umwe akutoda kutoriska zvese zvainazvo, because pane umwe munhu wokuti anokwanisa kuriska zvese zvainazvo akuda kuita the same thing zvaiitwa naamai Grace, because munongoziva kuti umwe uya akura. Saka zvizhinji mamwe mastrategies akushandisa mastrategies ekudhara. Saka ndo nyaya inenge iri kuitika panapa. Ndinotsova muri kuona iko zvino zvipari kufamba nyaya yekunzi I want to hear from General Chiwenga nestate apparatus yakabva kuhondo. He is aware of the parallel administration put in place to monitor him 24/7, meaning these guys, they are afraid of losing it at any given time because vakangoshipuwawo. Saka ukaona pakunzi pari kungoiswa parallel administration yekuti ikwanise kumonitor movements ese anenge achiitika 24/7, panenge pakaipa, panenge pachipisa ipapo, but I don't know kuti these guys vada kuti vanyatsoita sei nyaya dzavo dziri ipapapa. But anyway, tiri panyaya idzodzo tiri kusangana nenyaya futi pana ambassador we-United States wekuno kuZimbabwe uyu Tremont ari kucomplaina panapawo. Nyaya yake idiki diki iri kubuda kunzi the United States ambassador to Zimbabwe Pamela Tremont has reportedly raised concern with the government about allegedly state security surveillance during her travels across the country. Ari kuti vari kungonditeera vakomana, vari kungonditreka, ndisi kuziva kuti chii chiri kunyatsoitika. Ndo nyaya ndiri kusangana nayo panapa iri kutaurika. Unoona kuti these guys magwara pachavo vari easy kungovhunduka kana kungosheka for anyone, because vanenge kuzasa okay, saka akwenda kukati ari kuda kuti okay ndiye uyo akapinda achitaurisa, because nyaya yake one yangopo ndeyekuti akapinda achilauda. Ingeri nyaya yeelection ndo pakaitangira nyaya yake ipapo, chitaura kuti maelection ekuZimbabwe angasiri friend apa anga achiri ambassador munyowani anomaona. Saka kubva ipapo manje zvinhu zvaakungoitika zvese dzangonyaya dzekuda kumutarisa kuti uri kuita sei, ari kumboita nezvei. Ndo nyaya iye ari kucomplaina manje kuti aiwa hatingararame tichidaro tichiteerana. Ende ipapo tiri kuona futi Killer Zivu ari kuchinja magopost zvisingaita. Vanhu vakawanda vari kuchinja magopost iko zvinhu 2030 chichi dzungu rese rere rapera manje, because vari kunyatsoona kuti iyi nyaya haisisiri nyaya yekutamba nayo. Usatambe nepanonzi kana kuti Minister of Youth obuda achichinja magopost nenharo dzaanadzo dzedziya, obva achinja magopost. Munhu ane nharo anonetsa kuconvinza ka. Zivu ari kubuda ritotiwo let's focus on constructive dialogue and collective efforts to drive Zimbabwe's development rather than allowing slogans to dictate the nation's fate. What are your thoughts on how Zimbabwe can effectively implement Vision 2030 while upholding constitutional principles? Ndo pane the previous post ndo panga achibuda chitaura kuti handiregererewo, ndanga ndisingatoziviwo nyaya yezvitoti loyalty, saka mutiregererewo ipapo nekuti tangaterese ndanga ndatorasika, because akuona zvaakuitika manje.
dzakuona kuti anytime ndounosara ndakanyara. That's why muri kuona kuti mwakutobatsirwa nemhuri yese mastrategies kufunga chaiko chaiko kuronga because paakupisa ipapapa ndo nyaya dzimwe dziri ipapapa. Ende tiri kuzoona Musimaimani ari kutaurawo kuti why is it so hard for ZANU-PF and Frelimo kuti vakwanise kusiya power. Ari kukomenda on nyaya yekuMauritius kwakadyiwa ruling party ikoko, imwe ruling party yakadyiwa ikabvuma defeat. Ende tiri kuona futi achibatanidzira zvekare nenyaya yeBotswana. Botswana vanga vane 58 years vachitonga kureva kuti Botswana vanga vatogara nguva yakatoreba kutodarika Zimbabwe vari mupower, but vakabvuma defeat, vakangodyiwa vakabvuma kuti ndo zvatoitika paground. Saka ndo pari kubatanidzwa nyaya neyekuMauritius futi kwakadyiwa munhu kanzi aiwa ko sei zvakaomera vanhu veZANU-PF kuti vabvume kuti ndo situation inenge ichiitika. And tiri kuona futi pane vakomana ava vanoita basa rekushanda vachishanda 24/7 vachidefenda ZANU-PF. Ndoraro tongowo basa ravo. Ari kubudawo akucomplaina because I remember last time there was a certain lawyer abuda achitaura kuti imi vakomana it's very hard to defend your $10 per day salary yako kureva kuti vanenge vachipuwawo $300 per month iwa ndo nyaya imwe ndakaona. So akubuda panapa ari kutoti I need a job or a functional economy where I can reach my full potential capacity. Tomukira kungwavha every day asi chinobuda hapana effort and output don't tally. I'm very tired. Life yokungwavha to earn a living isn't kind to me. Aidiwe futi iri kurwadza. I pray for a true breakthrough, otherwise ndanzwa ndo pari kutaurwa. And ndikutoona kuti this young man panapa is depression inenge ichitomurova, but sometimes chinoitika semunhu wekuti anenge angojara ngogara achingoti zviripo izvozvo bo, but anenge wakuzoona futi kuti nguva iri kuenda neage iri kukurambira. Ndisoona kuti izvi zvaakuchinja futi magoalpost. Mumwe munhu iyeye anotoshanda 24/7 kudefenda ZANU-PF ndoritori basa rake, ndo varakashi vacho ivavo. Arizobuda futi achiti power is always temporary as erection. Now you have it and after some few minutes it's gone. Same person aimbodefenda for 20-30 kunge anopenga, but inzwa zvaakutaura aiwa power is not something yekuti unogara unacho nekusingaperi chinongouya chitongodarikira chitoenda panguva diki diki ausisina. Ndo zvinhu zviri kuitika pakaoma vedway right. Paita nyaya futi yekwana Mike Chimombe na Moses Mpofu. So vakadedza Whitney Uchivhayo panapa kuti auye angada kuti witness something achinge akwanise kudairawo munyaya yavo, but zvakaramba. Ndochokwadi chiri panapa nyaya iri paikubuda ikanzi businessman Whitney Uchivhayo accused of election procurement corruption involving over 100 million has just left the Harare High Court, where a judge cancelled a subpoena issued by his ex-business partners Mike Chimombe and Moses Mpofu, who wanted him as a witness in their corruption trial over a tender to supply goods. Justice Pisirai Kwenda ruled that Chivhayo was not a necessary witness according to Chivhayo's lawyer Sylvester Hashiti. Ndo nyaya yapo. Atongogara tozvidistance futi kunyaya yavakomana ivavo because angadedzwa raita witness. You know sometimes vanogona vakomana vachinyatsoziva kuti chii chakanyatsoitika, so angada kunzi uya upupure kuti zvakamira sei, but judge abva angodismissa akati hakuna zvakadaro. I don't know, haisi nyaya yekuti we can't say kuti pamwe judge ari kuti pamwe anozofunga kuti akwa because Mr. Aquaman vanosingada kudelay vangara vataura kuti aina ndizvokugara meeting zvakawanda, nongoda kungoflya first class ndichidya mari dzangu. So pamwe zvakasinga mupfungwa dzevakomana vacho ivavo zvakadaro zvichingoenda. Ende tiri kuona futi nyaya yaMary Mbaiwa akaendawo futi kucourt na lawyer wake kuHarare Magistrates Court achinotaura kuti please uyu munhu uyu ari kurwara. Nyaya yekuti aramba achingodedzwa achingonzi ari kuuya kutrial, please dai matongomusiya mambomuzorodza ogarira kumba, because hapana kuti cause akangatiza rangaenda kutonzi ari pamedication every day, miri yake iri kurwadza. Ndo nyaya yanga iri kufambirwa nelawyer Mary Mbaiwa naiye Mary Mbaiwa wacho. I don't know kuti vachaona respond yakaita sei, but ndo nyaya yanga iri kufambirwa ipapapa. Ende mumastreets zvekare tiri kuona nyaya yakaswera ichitenderera apa pari kunziwo uyu pane mwana waMunangagwa kuvhura hombe wokuroora umwe mukadzi uyu. Saka nyaya dzacho manje dzakuramba dzichingotenderera. Umwe ari kuti you cannot
expect Sean Collins and Emerson Jr. to be better than their father Dambudzo Mnangagwa. These sons are as terrible as their father, as they grew up in a criminal, violent and a promiscuous environment, like father like sons. Hence they are evil, armed robbers, polygamy. Ndo nyaya dziripo zvakaoma. Unongoziva izvinhu zvacho ukangonzi mango inongozvarawo mango. Ndo nyaya dzakuitika. Wava kungosangana mwawo nebhurashi iroro riripo richingobudikira rakadaro. And tikuona nyaya pane uyo murandakadzi wekushaya musi uno apo akambonge ari ku opposition ndobva asiya opposition ndobva anojoina ZANU-PF ruling party. So Mr. Mnangagwa is not in Zimbabwe currently because vari outside the country, but panapa pari kunzi vabudisa tsamba yekuti nematambudziko ndo munyaya iri kubuda. According to his spokesperson Mr. George Charamba, ndo vari kubudisa nyaya iyi. Vari kuti condolence message by His Excellency the President Dr. E.D. Mnangagwa following the death of Comrade Lillian Tamvels 11th November 2024. I received with utter shock and sadness news of the passing on today of Mrs. Lillian Tamvels after a sudden unexpected illness. A dynamic grassroots politician, a community leader and an enterprising businesswoman, Mrs. Tamvels' demise has robbed our nation of a promising leader and a staunch gender activist who earned and commanded respect across the nation. Political divide rejoice the ruling party ZANU-PF alongside several hundreds of elsewhere opposition leaders and activists married daring, independence-minded politics and tenacious search for a larger unity and consensual political in our national. We respect ye innocence and will forever cherish and remember ye boldness in seeking to break the binary mound within which our politics been cast to detriment of unity, consensus and cohesion in our nation. She thus leave behind a salutary lesson of broad-minded politics and to those in opposition, while exhorting those of us in the ruling party to always strive for and work towards building a broad political church in which all are welcome and are commended. On behalf of the ruling party ZANU-PF government, my family, and on my behalf, I wish to express my deepest heartfelt condolences to the Tamvels family on this their sadness and unexpected loss. May they find respite and comfort in the great esteem which we all held to her. I have directed government to weigh in by according the dear department comrade state assisted funeral. Avakutoofwa zvakuti motobva matongo assistwa nestate pafuneral. But let's see nyaya iripo about this young lady, because parike nyaya iri kubudiswa na Linda Masarira panapa. On top of that vari kunzi papa akabvunzwa nyaya yekuti akazosiya ku opposition achizoenda ku ruling party how ndo pakanzi imi no one just leaves a place for no reason. Umwe akati what about personal gain? Zvikanzi what gain? The late senator had chrome mines and businesses. So I don't know zvangu kuti why is it apa vakumuoffer kuti varida kuenda kunomuoffer zvefuneral estate. I don't know why, because she was rich, because it's not easy kunzi unema mines, chrome and stuff, all those things ungochimeka mari iri enough. Because tikutaura about vanhu vakawanda vanosupporta ZANU-PF yacho. You cannot talk about vanhu vari kusupporta opposition zvedu, because in this country it's very rare kuti one help from those people. But tikutaura vari mwana vanotosupporta ZANU-PF yacho vari kutozovigwa vachibatanzirwa dollar chaicho zvinotosiririsa, but they are the supporters, ndo masupporters vacho vanenge vatoripo. But
tarisa chikuzoitika help hauna help zvini unotozonzi kwa kuchibatanzwa $, kuti vavigwe but mwari kuofka but I'm not against that. Ndingotaurawo zvangu kuti I don't know munopaono say I know you have a lot to say about nyaya iyoyi munozongondiudzawo kuti munenge muchipaonawo sei papa in the comment section takavhura tichida kuona kuti muri kutiwo chii. Ende pane imwe nyaya ndiri kuona zvekare panapa iri kunzi ZANU-PF Bigita DCC chairman Taruona is accused of stealing 10 bags of rice. The rice was supposed to be distributed to the disabled people in the constituency. A police report has not been made since ZANU-PF police says cases must first be resolved internally before official report. Pakaipa ndio nyaya imwe iripo mbavha chaidzo umbavha ndori kutoitika panapa kuti munhu anoba mabhegi eraisi ari kuda unopuwa varombo kuti iyo baita skill food dzake. I don't know kuti idombo racho here. I don't know zvinotombondinetsa kuti mamwe maleaders vanenge vachitora dombo rinochinzi dombo pamwe vari kurova dombo because inini munhu akarova dombo akabudirira wandinoziva ndi Moses chete mubhaibheri. The rest hapana chidombo riri kurova rinenge ratongoo rimwe dombo rekuti rinozorangora backfire. I don't know kuti munoionawo sei nyaya yemaleaders anenge akadaro kuti vanenge vachipota vachiti chavatungwa nacho bva vadya. Aha toziva kuti hove inoora chibva kumusoro. Anyway amene munozondiudzawo futi munoionawo sei. Panita nyaya futi panapa yekwana Duma Bukoi. Nyaya yana Duma Bukoi iri kunetsa panapa, iri kungotaurwa, iri kungodzoswa. Pane this account inini I believe endokana nyingochallenge this account haisi yaJob Scala. I was kindly invited to attend the inauguration of President Buko in Botswana. It has become a matter of concern to my fellow opposition colleagues. They feel threatened by my invitation. It's funny. There was a guy futi is Gabriel Jaiva buda chitaura kuti these guys they were busy taking photos nema foreigners, very busy kutora ma photos ikoko kwavanga vari vakatorwa na uyu but avasokwanisa kutora ma photo vari vese vari two. Yo ndo mafanizi mamwe anga ari kutaura. Saka ndiri kuzoona ZANU-PF spokesperson wa Mnangagwa arikutaura Joe Charamba kuti they even commit to be better invitees. Mabwarara evanhu uona nyaya iripo ndo vakuru vemaghost account ivava ukatoona vada nyaya ikangobuda vanogona kutotangisa nyaya vari kwavari kokobva vazongoya. But the funny thing futi avakomana havasi kuzobuda vachiramba manje kuti aya maaccount asedwa. It's a topic for another day. But munoziva kuti mushonga wepropaganda kuiexpose ndendatodarika neipapapo so kuti mungonyanyozongoziva because vanhu vauda kuona kuti vari kuona kuti kwavo kuZANU-PF chikuita kumwashuka so factionalism iri kutaurwa every day 24/7 is factionalism. Chiwenga this Mnangagwa this no man ngatimbotsvagirawo futi kana kuti chamisa chero asipo pasina zvimwe zvaari kuita chero asina pati ngatimbotry kupinda pakati papa timbonoti zvichafamba sei. Ndo nyimwe nyaya inenge ichitoitika because ivo vanenge vachivhunduka kuti akanotanga pato bhatangana naScala iyo chichaitika. Ndo dzimwe dzenyaya dzinenge zichiita sei dzinenge dzichitaurika dzichiitika. Anyway ndisati ndabuda muri Zimbabwe pane nyaya panapa. One person has died and 5 others are receiving treatment following a cholera outbreak at Gache fishing camp in Kariba district, Mashonaland West province. Pakaipa cholera outbreak hits Kariba. Ndo nyaya itoripo muground iko zvinezvi. Nyaya yandiri kusangana nayo. I don't know kuti zvinopera mushe here this time around. Please tell me what you think in the comment section. Ndo nyaya dziri panapa nhasi ma-updates motanga zuva renyu muchiziva zvinhu zvese zviri kuitika. Munozviziva kuti inini I will never disappoint. Ndogara chingoya nenyaya panguva chaiyo pa the right time.